Vakomana maloyalist vagenerary vanozikamwa vana Godwin Gomwe. People, they know that these guys, they were expelled from the ruling party. Now panapa vakuya manje nema-attacks nemashoko vataura mashoko vachiti the ruling party aiwa tinoiziva takabva nayo kure. Zvese zviri kuitika panguva inoi, it will come to pass. Chokwadi chiri kubuda pachena. Sanapa namashoko atakuona akubuda aiwa is a voice ichibuda kumaloyalist agenerary. Don't subscribe, like, on the bell icon. Timta pahendo ya Godwin Gomwe anoposta this picture amuri kuona kuti kamiro nyika kudanyira chiti ZANU-PF is bigger than any individual. Musangano uyu unoyera zvevanhu vanoisa musangano muhomwe vachapiswa nawo bvunzai vamugabe vanobvunzai. Hapana chitsva panyika ino, gudo richadzibvutawo rekeni idzedzo. Gore rino tichadzidza zvakawanda, chedu kuverenga mazuva. Ndo masvika mudanyo kuona naGomwe in capitals vachiti aiwa gudo richadzibvutawo rekeni. I'm sure kuti they are referring kuna general just because ndo vanosupporta and ndo vakati kuti vafire vaexpellewe from the ruling party. Panguva inoi tichiona kuti macritics ese aiwa anocriticize the ruling party kana vachistova the 2030 agenda inova resolution number 1 aiwa yakauya ikawiranwa last year nevakomana kuconference. Panapa tikuona kuti yataura vanhu vakawandisa. Tikuona some people vari kudisappear, vamwe aiwa vari kurasikirwa neupenyu. Tikuona kuti vamwe now they are being detained, vamwe tikuona kuti vari behind the bars. Mashoko atiri kuona kuti panguva inoi tiona vana Gomwe vachirise up, vari kuya vachiti isusu hatiyapindiri panao idzi, but this ruling party inoyera. Bvunzai vakomana vana Mugabe just because they know what happened panguva yavo. Mbudza mafungiro enyu notudi pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti our power is being consolidated in all the corners. Tikuona kumilitary even kupolice, they are consolidating power to make sure kuti they are not thwarted. Pina comment section metu kuti mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.